verse 8. Samuel wekutanga chapter 30 verse 8. Echipiri tichawaona kubva kuna Mapisarema 18 verse 37 and 38. Ndichatangisa kuwerenga kubva kuna Samuel wekutanga chapter 30 verse 8. Davhidi akabvunza Jehovha akati, kana ndikatera boka iro ndingavabata here? Akamupindura akati, tera hako, nokuti uchavabata kwazvo uye ucharwira zvose. Ndichateerera vavengi vangu nokuvabata, handingatongodzokizve kusvikira vapedzwa. Ndichavabaya vakoniwe kusimuka, vachawira pasi petsoka dzangu. Iri inzwi raMwari ngarigashirwe, nekuti mariri mune upenyu. Chechi tinoti amen. Zvakanaka kuti wevha maoko usina nokudhistepa kana kukumisa kuti zvakwana, nekuti unenge uchizvinzwa mauri kuti zvangu zvinofanira kuita. Warangarirwa naMwari zvinototi zviingane. Ende kana zvaingana, ko unoregerere kudzokera kumba? Unoregerere kudzoka kubasa kako? Unoregerere kudzoka kukamunda kako? Unoregerere kudzoka mumarriage yako kana zvako zvaingana? Amen and amen. Chinonditadzisa kudzokera kumba kunge zvisati zvakwana, nokuti zvikanga zvichakashota. Kumba kwacho hakugarikika. Mufaro unenge usati wauya, mari haisati yauya, murume haasati auya, basa harisati rauya. Kumba ndinodzokererei? Ndinodzokera kumba kana ndapedza kudhira nezvinhu zvangu. Amen and amen. Tinamata takutendai Mwari masikati ano. Mazita enyu Kristu, mazita Jehovha. Burukirai zita renyu Mwari panzvimbo ino. Makafemera vhangeri yenyu pakunyorwa zvatakuigoverana ini nehama dzangu. Irai pakati pedu kuti igoreva chiro muupenyu hwedu. Ishambire upenyu hwedu nekuita zvimwe zvinhu zvatisati takambonzwa kana kuona kana kufungidzira, nekuti soko renyu ndiro zvarinoita. Muzita raJesu Mwari tinokunamatai. Amen. Davhidi Jehovha, kana ndikateera hangu boka iri ndingavabata here vanhu ava? Mwari kwakupindura Davhidi akati, teera hapo, wakasununguka, usatye kana kuvhunduka, nokuti uchatovabata. Ende haungavabati bedzi, kana vatovabata uchavakunda, worwira zvinhu zvako zvese zvakapambwa nevanhu ava. Amen and amen. Kuna Mapisarema ndowakwazi Davhidi uyo akazotaurira Mwari kuti ndichachitanga izvozvi kuteera vavengi vangu. Ende kana ndavateera ndichavabata, kana ndavabata handidzokeri kumba kusvikira ndapedza kudhira nevanhu avo. Ndikanga ndapedza kudhira navo, ati ndichavabaya kuti varege kuzosimukazve, kumeka shuwa kuti kana ndabva pano handina zvinonditeera ndaenda.
David pamwechete nevanakomana vake nevanasikana vake vofuti tisingatauri zvepfuma. Ameni ameni. Ndada kutanga nekutaura zvine chekuita nevanhu tindifana imwe nyaya. Haleluya. Mwari vake vari kundionesa kuti muupenyu hwemunhu kana uri mubereki ukaona mwana wako apambwa, it's only a sign yekuti hauchina future, hauchina kumberi kwako kwakajeka, nekuti vana it's a sign of your future yekuti paunomuka usipo zita rako rinozosara richitaurwa nekuti unenge une rudzi rwawasiya. Waipi avo vakaipa kwakupaparana vari kuti hatinotozviziva kuti ari grade 7 mwanawo, but tinomutorera remangwana rake so that kana akazodzidza hakuna kupasa kuchauya mulaifi yake. Haleluya. Amen and amen. Handi vatu vari vandibatsire masikatana batsirana nemumwe munhu sevhisi ine. Hatibvi pano tisati tabata zvinhu zvedu. Nhasi ndo zuva racho, nhasi itori nguva yacho yekunatsa kutotaurira Mwari kuti Mwari ndaakusimuka. Ndikutsvaga vashoma vanoti tine potential yakabatwa. Satani haanoi zvawakaita zuro, haakuroyeri motikari yawakatenga, anokuroyera rwendo rwauchaenda nemotikari yawakatenga nekuti zvekuroya usati akatadza. Ameni amen. Saka anoroya zviri pamberi pishana pezvawakaita nezuro. Ini ndauya pano kuti ndinotera zvichada kuroyiwa, ndinotera zvichada kuzobatwa. Ndozvataakutera masikati anaya. Ndinotera basa remunhu achiri kuchikoro, ndinotera marriage asati afunga kuroorwa,
kakuti kadiki kakanenge kachanza keruoko zvikanzi usafambire pamuranda chitotanga izvo zvikuru waspid enda unotaurira api kuti zungaiwa kubva ipapo manje munonaiwa api wakalemwa zvake achinonoka kuenda pake ndinoda zvozvo inobata muprofita waMwari nekuti api tumania zvako ndichatera ndiko kubata tokuoneka kuti takumbopfuura isu toenda mberi shamwari yangu ananguva yekuovateka nhamo yako yekuovateka vari mberi kwako yekuovateka zvakanzi hazviite It's high time Mwari ngaakupushe kuenda newe pane zvakanzi hazvishande ndiriuya zvakanzi hazvichaite zvakanzi zvarapa It's high time inoteerera nokuzvibata zvese vachiti hakuna kwauri kuenda ini kutosumuka kwautengoti anogona Jesu anogona Jesu ndiye anozvigona zveupenyu hwangu ndiye anozvigona anotozvigona baba anogarire Jesu iragarire wakatarisana nezvakanzi hazvichaite wakatarisana nemhiko dzakaitwa mirana ero Grace
kutoetera nharo izvozvi. Waiti vakakutarisa uchichema, waidza mhuru inosvika panzewe, patinoti peace after all. Masikati ano handibvi pano ndichitarisa vaindiseka vachiseka. Wakatotanga waridza mbere, vakuvoridzwa mbere muteritori yawakaipa. Ini ndichiisa mhuru, ini ndichipembera zvangu ngazvimboita zvevakaipa zvichiramba. Mwari ngaangoisa papozi bizinesi remuroi rangu ringotanga kufamba. Mwari ngaangoisa papozi meyeji yevakaipa yangu ingotanga kunakisa. Mwari ngaangovhara chibereko chemuroi changu chimbovharuka. Mwari ngaangovhara basa revakaipa rangu rimbouya. Mwari ngaangoshaisa mari kune vakaipa yangu imbouya. Ndapera zvinhu zvangu, ndapera zvinhu zvangu. Amen, amen. Weka maoko, weka maoko. Uchinzwa moyo wako uchikutaurira kuti usasamire panapa. Sikira zvaita apa kanika apa patiswa apo chinoimba yako pati kune vanhu vakaenda nezvemumba mako zvavari mudhuri handina basa nawo pati ndine basa nezvemukati memudhuri ndinoteera tunhu twangu zvavari handina basa nezvinhu zvisina basa ndinongoshesa zvaunofunga kuti hazvina basa pati kwadingo zvine basa. Haleluya. Kana zvakuita andoenda zvikaita chete kusvika patasvika ndonuirei ndogarirei. Amene amene. Zvakuita chete kuti Mwari anditanoti gore ino this is your year, this is your season. Ndinozomirireko kutandauka musika kangu kana Mwari anditi gore rako rekurangarirwa rekuropafadzwa. Ndakunotandawo tunhu twangu ndichizviziva kuti twandaropafadzwa. Teera hako uchavabata, uchavakunda nokurwira zvose. Ndakuteera mureki wako, handidzoki kusvikira waparara. Ndichavabaya nemunondo kuti vareke kuzosumukazve. Zvatakutoita panapa izvi tonoziya tagadzira imwe nyaya yekuti vanhu vakambomukadzisa kuenda kwavaifanira vakaenda havachagona kusvika muzvinhu zvako. Pavakusimuka uchina chekumhanyira mbichana mbichana waida kuti tiri kusiya dzavasota havachagona kusimuka zvekuteera ndavasare vakaungana pahari vati zita rangu raenda mberi. Ndavasare vakaungana pabasa vati basa rangu nemari yangu zvaamberi. Ndavasare vakaungana pachikomo vati meyeji yangu ndaanayo aina upozesu vaidisa. Vati wakaipa achiparara wakaipa ngaawisirwe pasi kuti zita rako rigosimudzwa nezita raJesu. Haipingi zvaita izvo. Ivo vanhu vamova sara wakagara muno handiti unogara mupamako chigara bati ndaakuteera kune munhu akakutuma pano kotora rugare wangu ikoko. Pandichauya nerugare ndopauchaziva kwaunogara. Handigoni kukutairirita kwekuenda bati handichauya naye achakutairirita kwekuenda. Vanhu vakutaurira urofa sara wakanimirira baba ndichagonotora basa rangu ndichakutairirita kwekuenda. Ndakutaura chibereko chakavharwa sara wakaniridira bedhurumu vangu ndichagonotora bereko yangu kana ndauya nayo ichakutaurira kwekuenda. Teera uchavabata uchavakunda uye uchavira zvose. Zita raBaba neremwana